Kweduno mabuja madoka chire tauya nadzo nhau dzozuva rogumi nosere mwedzi uno wa Gumiguru. Wamunanga rwanyasi waita chinhu chisina kumbobvira chaitika munyika medu pakanyangariwa. Waburitsa ipapa masimba awo wachiasenzesa kuti wapidigure zvakareketiwa nodare rodzimhosva. Pamunoona paya pachinzi muZimbabwe mulibe kutonga kwomutemo, rule of law pachirungu, ndo zvazvinenge zvireketa izvi. Wamisa kutengesiwa kwezvinhu kanzuru yoruwa, wachitiwo kanzuru yokuruwa ikatengesewa zvinhu vanhu vazhinji vanokwangwaya, vanhu vazhinji kwai vanozotambisiwa tsotsano nhamo nokudai kwokusaika kwezvinhu zvacho. Ipapa kanzuru yoruwa yakatadza kubhadhara imwe kambani yairi kukwereta, wakaendesiwa kudare, dare rikati yewo tengesai zvinhu muone mari yenyu. Kuno wamunanga rwazviramba wakomana pakanyangariwa. Chipafungai ipapo Mhanduwe. Iwo wamunanga rwanyasi wanga wari kuchikoro chofundo yepamusoro chepabhindura, wari kupa mapepa okufunda kuvafundi vanosvika zviuru 2,394 2,394 pachirungu. Tikuti makorokoto nhamo basi wazhinji kuribe mabasa kani wakomana zvakaita kunyangariwa. Kundoti chikoro chichi chikoro chowarairidzi, kuno zvinenge zviri nani kuwarairidzi kuku, wanoboya mabasa achimbi. Mapurisa agotoreketa akati tiri kuferefeta nenyaya dzakabuditsiwa pa chivhitivhiti chaiye Tendai Mugabe. Wapwere wachiratidza kuti wakabhinyiwa wachiri wapwere. Ipapo rekai tione kuti pano paburika sei, pokare kuti wanoipedza sei, nokutoti pano nyaya idio zvakaburika ipapa. Mpwere ane makore 12, mumwe 14, kuto mabuja pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona ipapa kuti zvinopera sei. Tikuramba zvedu takaringa kupera kwazvo, tinenge tiri kunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaitika. Kambani yaChivayo yoIMC Communications yakanga yambonzi naMhanduwe ndiyo yega inenge mvumo yekutengesa Starlink. Kwai ipapa yazokwanisa kupuwa rezinesi nopotters, rezinesi rokuti wakone kugopa vanhu dande mutande, internet service provider pachirungu. Zviri kuningisika kutoti ipapa wakatoteya kuti wagopindewo munyaya yokutengesa Starlink. Rekai tirambe takaparinga kuti wanozvikona chere kana kuti zvichagwanawo. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvitikaira sei. Takaringana naye Chivayo pokare, anenge anota mukomanayu aidiwo kumuda kwavanoita kune dzimwe nyika kusvinu. Ipapa kwai kambani iya yaakanga abatana nayo kuti igoite zvekuprinda mapepa osarudzo hweZimbabwe, Rainform, kwai iyoyo kambani iyoyo ibodzi iyoyo yapuwa basa rokunhadzira mapepa osarudzo dzokuNamibia, ririro mari yokuAmerica mamiliyoni 60, $60 million pachirungu. Zvino zvakunyepai mabuja kutoti paakatsika pakuru. Rekai tirambe takaringa kuti zvichapera sei. Kureketa kuti makuno yano chaiyo panenge patoono motika dzaakutengerwa vanhu ahede aidiwo. Rekai tirambe takaparinga. Anozviti mambo munhu mutapayu iye Timothy Chiminya heno kuti ari kuitei. Ipapa agotoendesa kuti kudare roparamende kuti ari kuda iye kuti kuisiwe mutemo kutoti vanhu vese vari ana mambo munyika mumu kwai wapinde pasi pache. Wakomana, iyo hurumende iri pekureketa kuti munhu uyo akagadziwa sei, ipo paine akarambidziwa homandere. Rekai tirambe takaparinga kuti zvichapera sei, asi paribe chisvino apa panochanja chopfene chisvino. Wafana wakangwarira wakaita kungwara, wakanhadzira ipapa chidande mutande chopa WhatsApp chinokwanisa kureketa kuziva kuti nzvimbo iri pakati iri kuita nozvei, yakasiyirwa ani, iri kudini.
munzvimbo yezvitumbisa. Tiri kuzvitenda. Kwedu kuHarare wanozvikona baizvi. Kana Buja kwedu kwaMutoko. Ukaona ipapa wanenge wasiri kutodaba kuti zvizikanwe kuti ivhu riri papa riri rakambomira sei, riri kuda kuitirwei, rakanhadzionzi richazoitei. Zvese izvo waribe kana chawanenge waida kuti chizikane, zvese kundoita kawerewere kuitira nyaya yechimanja-mubudo yawanenge wachida. Asi regai tirambe takazviringa tikundosvira kuti zvigoitika kwese kwese zviwande. Kuno mumwe ano makore 40 okumugodhi woZhonglio Cooking Company. Wakomana akapisiwa ari pabasa noiyo zvinoitika kumugodhi yomarasha zvizvi. Apisiwa makumbo ese paribekana akamboita wakandouya kwakumutsvetsa pachipatara, kwakumusiya akadano nanyasi achindoripo. Wakomana murume akahwadziwa iye. Yei, paribe chizvino rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei, asi zvakaoma. Anobva kubhuku roku Madumabisa village iko kuHwange. Tikumushwira kupora nokuchimbidza chaiko nokutoti pakanyangariwa. Hurumende yagotiyo kambani yoZima Aloes yakusenzapo kare nokuti yakapuwa mamiliyoni 9 akabva kukambani yomutapa yoimutapa investment fund. Rekai tizvione kuti ndizvo chere izvozvo. Okwedu wanowanzoreketa paribe chati chaitika. Rekai tirambe takaringa ipapo kuti zvinopera sei. Zimbabwe Anti-Corruption Commission pokare inonasa waendesiwa kudaro dzimhosva kuti zvese waribe kureketa kuti zvirimbotekera sei nyaya dzokutekedzwa kwemari kusiko kunasa dzagoita kuti wanhu wari pamujandirere nowanofanira kupuwa mari inonasa watadze kupuwa mari inotenga, wandopuwe mari inongo matere ekuti undonokora ichibva yapera. Rekai tione kuti zvinopita sei. Ipapa ticharamba hedu takaringa kuti wanenge wachikona chere kupedza nyaya yacho kumataro dzimhosva waendesiwa. Tikaringa hedu dzomutambo, kwai mwedzi wokugumisira wogore Zimbabwe cricket ichatamba noSeychelles. Sondo rikuuya rimi. Zimbabwe cricket inenge ichitamba noSeychelles, yogotamba noMozambique, yogotamba noRwanda, yogotamba noGambia, yogotamba noKenya. Kumitambo iri kuitirwa kuKenya T20 World Cup qualifier zvinoita kuhwadza nokunyadzisa pokare kuti Zimbabwe, nyika inoremekedziwa fani pamutambo wekiriketi, iri kuita kutamba ikokuku kunotamba idzo nyika dzidzi unotofunga kuti peno mahumbwe. Rekai tirambe takaringa wakomana, asi zvinohwadza. Ipapa pokare woZIFA, kwai makanzura woZIFA agotiwo aiwaba tikuda munhu wese ari kuda kuita mutungamiri woZIFA kuti anga aine maorevhoro 5 anodiwa pamunhu. Rekai tizvione kuti zviri kudii. Ipapa kwai Magaya abva atogaya kutoti pachiribe chache nokutoti kagonza aribe maorevhoro acho. Pakanyangariwa. Rekai tiringe mutambo yamangwana kuno Bhikita iri kutamba noGreen Fuel. ZPC iri kuda kubatidza magetsi kuHwange. Tinenge tichiona kuti zvinotekera sei. AFC Platinum inenge iripo ipapo noyadha yaMagaya. Apa Herentals yabenza uZANU-PF inenge iripo nowakomana wosimba bhora. Rekai tione kuti mbane anosimba. Chicken Inn inenge yakaringana usu nousu noTeo 1 heno kuti huku nofoni zvizvi zvichaitika ipapo. Ngezi Platinum iripo noChegutu Pirates. Tinenge tikunyepai kuti zvichatekera sei zuva ramangwana. Toringa dziri kuitika ipo pasi rese. Dare guruguru munyika yeSouth Africa ipapa ranenedziwa nowamwe kuti riri kuita zvokutamba nokurara nozamukamwa kutamba pabasa zvinogona kuvhiringa iye Makate ari kufanira kupuwa mari noVodacom, nokutoti Vodacom iri kuramba ichindobenhuka kudare kusada kubhadhara makutukutu omari. Ipapa dare riranga rati Vodacom inofanira kubhadhara mabhiriyoni 50 mari yomuSouth Africa. Wakomana
pakaita kunyangariwa. Regai tirambe takazviringa kuti zvinopera sei, asi hey, panonyaya. Ipapo pokare hurumende yemuSouth Africa kunyadzisa kwazvo yagototanda izvezvi kuziva kuti mangwana oda kuika iye titomboweni kwautanda kuti endai nadzirai mugwagwa itai kuti zvino zviningisike. Abe idi zvakaita kunyangariwa zvinonyadzisa fani, kunyadzisa chaiko. Hurumende yeSouth Africa yagotiyo nyika Taiwan ibuditse muzinda wayo muguta roPretoria ise kuJoburg. Wakomana kwai nekutoti inokodzera kuti inge ino muzinda wayo uri payo wega uchiisiwa muno muzinda yodzimwe nyika, nekuti iyo nyika baya wanoziwa. Pakanyangariwa wakomana. Regai tirambe takaparinga ipapo, asi wamwe wahwadziwa fani. Mambo Swaziland, mambo Mswati ariko kuItari kureketa kuno, anga aina papa nyasi. Regai tigoona kuti achaendepi kana abva ipapo. Akatekaira mubvana waJacob Zuma ari mudzimai wache ane makore 20. Kwai kuno vanhu wapfumbamwe wakatoendesiwa kudare kunyika yoRwanda kuti wari kuerenga bhuku rinochokuita nokusimbisa utongi hwegutsa ruzhinji rakanziro Blueprint for Revolution. Pakanyangariwa. Kagame iyu aidiwo Kagame idi. Muchaona zvichaitika pamberi paricharamba hedu takaparinga. Uko William Ruto atoisa muzvinafundo Kithure Kindiki kuti ndiye aite muteedzeri wemutungamiri wenyika. Aribe kana kumira, abva atoita kuita kumhanya chaiko. Regai tione kuti zvinopera sei ipapo. Kuno vanhu kwai vari kusvika 543 646 pachirungu wakapfa nonzara kunyika yoSudan kunzvimbo yoNuba. Wakomana, dai mweya yayo wakapfa yazorora murugare, dai yawo yakwanisa kundoitawo kuti waboye chokudya wasarawo zviite zviri nani, zvireke kugoita nzara inopfunya chisero zvokusvika pakugwarasha vanhu zvakadandi, zvinoita kuhwadza chaiko. Kumwe kupengereka kunoitika kunyika dzakabudirira kunohwadza. Kureketa kuno kwai kuno dunhu romuAustralia rodzauru raakutoti ipapa wapwerewa nemakore 10 chaiwo wakwanisa kuenda kujere. Unobva waita kuona kuti idi pakaita kunyangara. Kwai anenge andoita mutsepwede kujere, atomisa batobva tatopotsera kujere zviite ipapo anokwarira ikoko. Paribe chisvinu chaiko. Regai tirambe takaringa kuona. Uko nyika yoNetherlands kwai ipapa yakutofungawo kuitapo kare zvodhiri rokuita Uganda kuti igotora vanhu vanenge vari kuuya kopotera wachivaisa kuUganda. Kusada kwawo kuti vanhu vange varimo. Regai tizvione kuti zvinopera papi. Nokuti zvinenge zvakadini, tichakunyepai zvinenge zvichiitika ipapo kana paino zvimwe zvaitika. Regai tigumire pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.